Nyaya yangu yakamira yakadai sisimeli. Ndaida kusheya nemunhu, saka ndaimbotsvaka munhu wekusheya naye ndichimushaya because ndine mwana. Vanhu vakawanda havadi kusheya nevanhu vane vana, so ndakazowana mumwe munhu akaposta kuti ari kuda munhu wekusheya naye, achiaska for tete vacho, but iye ndiye aiti anobhadhara rendi. Ndikataurirana naye tikapedzerana parendi yaakabhadhara yemadheizi kubva pamadheizi akauya munhu kusvikira emonth akabhadhara, haisi problem. But nyaya iripo yave kuti rendi yeyatiri kuteera hatisi kuitarisira nekuti aifa asingade haatode kuibhadhara. Vakatora tete vavo kubva kuZimbabwe. Ndakatozonzwa uchinzi nyaya dzacho dzakanetsa kubva vachiri murodhi kuita sei, because tete vacho vakazenge vakutochema vakutoti ndinodemba zvangu kuti pandakazotumirwa mari yekuprosida kuya kuno kuCape Town ngade ndakangodzokera zvangu kuZimbabwe, because zvinhu zvacho ndatozviona zvakutonetsa. Ndo vakabvisa tete vavo kubva kuZimbabwe kuuya kuno, not pamwe kuti tete vacho ndo vakatoda kuuya, ndo vakavabvisa, and the brother admitted that kuti ndo vakavabvisa kubva kuZimbabwe. Pavauya kunoku ndokubva vatumirwa kunoku vaine mablanketi 2, upfu ndokunga about 5 cups or less than that, nemasai 2, kuti ndizvo zvavari kunotanga nazvo kunoku. So vauya musi wekutanga hangu ndakavabikira semunhu menzi, ndikati hangamhanya nemapoto. Dhee rechi2 vabva vabika chikafu chavo, mbva vabika nemazai vakadya. Dhee rechi3 vakabika mhenoti vakadya nemukaka, ndokubva zvapera. Dhee rechi4 havana kudya, dhee rechi5 havana kudya, dhee rechi6 ndiri kungoona kuti munhu haasi kudya. Ndakagara naye asi ini ndichibika ndichidya, but ndairwadziwa because ndaimbofunga kubvunza pandakamboti ndinamai, but dhee rechi5 ndo rakazoita kuti ndibvunze kuti ko imimi wai ndisingakuonei muchidya, mumbozvifambisa sei. Mamwe madhezi ndaimbofunga pamwe vanodya ndiri kubasa, pamwe vari lezi pakubika, but ndakazongotarisa ndikaona kuti hapana saini yekuratidza kuti pane chikafu kana kuti chii. Ndikati rega ndibvunze, ndakabvunza ndikati ko imimi wai musiri kubika, zvikanzi handisisina chikafu. Hamusisina chikafu, why? Zvikanzi chikafu changu chakapera. Muroora wangu anga ati anonditumira mari neThursday yakapera yacho, saka hanzi ndakafunga kuti pamwe haisiriyo. Ndikati rega ndimirire this following Thursday yatakatarisa mangwanai. But inini ndakazobvunza ndikati inini because munhu haasi kutodya all the days iye yakamirira Thursday, atombova nemazuva munhu asingadyi. What if mukafendera mumba mangu? What if muri pamapiritsi mukagara musingadyi? And then tell me about nyaya yenyu kuti sei musina chikafu and stuff. Ndokubva vandiudza vakangonza, but vaihaidha like sort of like kusada kutaura kuti zvinhu zvekwavo kwavatobva hazvina kumira zvakanaka and stuff, vaindihaidhira. And then since mai vacho neivavo, I don't know kuti mazita, mai vacho ivavo vanga vanditi kana pane zvinonetsa ndidzoke kwavari. Ndakataura navo ndikati ndiri kuona tete venyu vasingadyi, kwanzi ivo wai vasina kundiudza. Ndakavaudza the reason why vandiudza kuti why vavasina kukuudzai, but vakabva vada kutanga kupopota, inini hameno, kwakutanga uchitotaura ivo ndo vakatovhondonyora like nyaya dzese and stuff. Ndokubva ndachitaura navo ndikati okay, ora zvese whatever zvese zvakaitika hazvisisina basa, tumirai mari yechikafu. Vaendi kuvatsvakira basa, havasi kuda basa. Sisimeli basa ravanonzi vari kutsvakirwa, vari mugurupu rimwe ravariso rimwe remabasa, so munopostwa mabasa of which mamwe asingazivi kuti magenuine here kati ndezvefeki animawada, but kunodiwa agent fee. Panozongonzi agent fee ndo pavanofira, vanotora basa riya vovafowadhira, and then hameno kuti vanozongoita sei. And then muroora wacho rimwe day, pane day ravakarara hameno kuti na1 am vachishaudwa back to back. Ndakanyarara vachishaudwa back to back sisimeli nemuroora wavo.
dhei iroro mangwana acho vakazodhilita. Unfortunately hatina proof yacho because akazoita delete for everyone mamessages and tete vacho sheis very calm, havagone kupindura and havasi kupindura pane all those nonsense dzese dziri kuitika, havasi kumupindura muroora wayo ofuti muroora wayo mudiki una tete wavari kutuka. Ndikavabvunza kuti kwemutete hamudi basa, vakati aiwa ini basa ndiri kurida but handina mari yeagent fee. Pandozongoti agent fee vanomira kuti agent fee izobva kuna nhingi nekuna nhingi, but ndo vakatakura munhu kubva kuzimbabwe navo vandiramwira munhu now ndira kutoti izvozvi ndakutotenga chikafu like sort of ndakutotenga chikafu but still ini zvinhu zvakandiomera. Chandiri kukumbirai ndikukumbira kana kune vanhu vane basa voenda kubasa and then kana pasina basa, kana pane vanokwanisa kuvatengera tiketi avo vadzokere kumusha, because pamwe kugara navo ndaikwanisa kugara navo but ini zvinhu zvakatondiomera. Thats the reason why ndanga ndida kushare. But now izvezvizvi ndikakudza kuti manhamba ari kuuya pafoni pangu achitaura kuti imimi tete muchadzokera muri guva mukaita sei, mameseji achoni kana ndikakwanisa kumatora hamene kuti munomada here since muchiti mukuda kuzosenda audio, ndikakusenderai mapictures emaaudio emameseji acho nemamwe ina andatotukwa nemamwe audio mamwe andatukwa vari kutuka shemu ende vari kutuka. Ndakazama kuonesa brother yacho, ndakataura naye brother yacho madeko ndikaiti oraiti imimi bhudhi harima yenyu haina chikafu, ngatichiitai way forward, chibvunza tete kuti vari kudei, vari kuda kudzokera kuzimbabwe here kana tovapa mari yeagent fee votsvaka chii. Kana muchiti imi havasi kuda basa chitumirai mari yacho nekwandiri inini ndizvione zvechokwadi so that kana ndazoona kuti havasi kuda basa ndovabudisa mumba mangu, because now right now handikwanisa kuti ndivabudise mumba mangu vonogara mustreet umu. Mangwana kukaitika pane chinoitika kunonzi munhu yaimbogara nemukadzi uyuyu, munhu yaimbogara nemukadzi uyu, zvinova zvinhu zvisina kunaka. Inini ndini ndenda kuzosviba inini akundiudza kuti unoti wamubatsira nei munhu ngaende kubasa echi anoenda kubasa racho riri kupi sisimeli. Nawo ari kutukwa muroi makazodini mawedzi achoni anyanya sisimeli akanyanyisa munhu achoni like akutakudzwa mashoko akawanda ekuti chiro tikati vanhu vanotadzirana paukama but muroora wacho nemashoko ake haana kana umira zvakanaka and the way avari kumutretenaka tokutamisa mucape town nestuff. Ini zvangu ndambotukana navo bhozi, inini zvangu kutotukana nemunhu ndokwanisa kutotukana nemunhu but ndaudza kuti chisiyanai natete vacho nitukana neninini because munhu wamuri kutuka haasi kukupindurai ende muri kumutretena because munhu munyowani muno mucape town. Whatever zvamunotaura nongofungidzira kuti its possible kuti zvinoitika kuno cape town. I don't know kuti vanhu ivava chii chavari kunyatsokuda chaizvo ende mukadzi wacho sisimeli ndakanyatsokumona kuti anomanipulata vanhu zvaizvo kuti kocha vanhu kuti vafunge kuti ndizvo zvazviri. Akavasendera meseji paaida kubuda munyaya dzokubhadhara rent, akasenda meseji kuna tete kuti munhu wamuri kugara naye anoda mari musi wa30 and tete vakati handina mari. Ndisvika mukutofanirwa kutoiwana nekuti munhu wamunogara naye akutoda mari yake. Ava vakati handina, chati racho hamene ndakusendera, ava vakati handina, zvikanzi mukutofanirwa kutoita plan. Ndokubva ari kopa that uyu akaikopa akaita pesti kwandiri achindiratidza and then akabva anditi handiri kuona kuti ndandichitaura navapo that message yakazoita ndizotanga kutukana navo because ndakazoona kuti its like vakutena nyaya. Handiri kuona meseji iyo yandanga ndichitaura navo iyo, ndanga ndichida kuti tibatsirane but vati ivo vanoita plan yeti pamameseji hapana pari kutaura kuti panoita plan. Infact ndo vaiva leader kuti vati vanoita plan kwanzi saka usatarisira mari yako yerendi kubva kwandiri, unopuwa mari yako natete. Munhu asingaende kubasa sisimeli. Ndokubva ndazovati aiwa kasva muri kuita izvozvo nawo nekupindura nyaya dzasingazivi nyaya dzandisingaziveka but the fact yekuti munhu anorara nenzara ari mumba, ndingasiya here munhu achirara nenzara iye ari mumba.